Ini ndiri mukadzi ari kuma-30s. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakaendawo kunotsvaga basa sevamwe kuSouth Africa, asi zvinhu hazvina kufamba sekutaura kwaiita vanhu. Ndakatanga hangu hook up pasocial media. Zvanga hazvo zviri low. Vaitobhadhara ndo vainge vachida kuita pasina protection. Manje ini ndaitya. Ndaitomboenda kumaprofita ndonopihwa muteuro. Ndakazoratidzwa imwe n'anga yaibva kuGhana, ndikageza nemishonga yayakandipa. Ndakabva ndatanga kukechwa nematorist aitondibhadhara nema-US chaiwo. Zvekuti ndaitoita kusarura ude, ndichitumira vabereki chikafu. Vemari shoma ndanga ndisingachavatarise. Ndakadzokera kun'anga ndichida kunowedzera simba. Ndopa akandipa kamucheka kaakati unofanira kukaisa murumu yako, woivhara, hamupinde munhu chero iwewe. Akabva andipa loka yacho. Ndopa ndakatama kubva kuSouth Africa kuenda kunogara kuZimbabwe, muimba yandakatenga nekuhura. Ndinoita sendine shavi rekuti ndikadanana nemurume womunhu, mukadzi wacho haambofungire kuti murume wake ari kuhura. Ndiri kugara pamba pangu, ndine rumu ine 5 years isati yambopinda munhu yandakaloka ndikarasa makizi. Ndine mabusinessmen andinohura nawo anoita kundirwarira, mota isarira ude. Chese chandataura vanoita vasina kupikisa. Ndaane kapfungwa kekuda kuona kuti mumba mangu murumu muya munei. Ndiri kufunga kutsvaga muprofita, apa ndiri kutya kurasikirwa neupenyu hwandiri kurarama uyu hwemari. Ndoitawo sei nai hama dzangu ndibatsirewo nema-ideas. Musanditukewo please.